Panguva ino yatiri kuona kuti aiwa the situation is very tense munyika yeZimbabwe, patiri kuona kuti General Chiwenga is gaining aiwa support. Also, pane chitiko chiri kuonekwa kunzi General Chiwenga is now increasing his security forces around him. Kwese kwese kwari kuenda kumapolitburo meeting, kungava kwese even kuState House, kuri kuonekwa kunzi paari kufamba ari kufamba aiwa mazihambura makaka evarume, and zvonyatso kutoratidza kuti those guys vanenge vari protected, vanenge vane zvavanenge vachitemba nazvo. Panguva ino yatiri kuona kuti aiwa zvinhu zvinomira zvakanaka. Noti subscribe or like or on the bell icon. Team na crime host Zimbabwe anoposta this video ramuri kuona General Chiwenga vachipinda paState House odanyora chiti watch. This is Zimbabwe's Vice President Chiwenga arriving at State House yesterday. Security around him has been significantly increased amid rising tensions between him and President Mnangagwa. Ndochitiko chirikuonekwa kunzi aiwa General Chiwenga masecurity forces ake onzi onaya owanda. Panguva ine pari kuona kuti aiwa pane fallout, panapa pane rift, pane tension pakati pavo vari vaviri nemutungamiri wenyika. Chitiko ichi now chava kunyatso kumaka aiwa another transition of power yemunyika yeZimbabwe. Vari kuona kuti aiwa anything can happen panguva starting from now. Tikuona bombshell they've threatened the guys vari around mutungamiri wenyika, vari kuonekwa kunzi they are funneling state funds aiwa almost up to 70% anofanira kunge achienda kumaservices kana the taxpayers money iri kureceiviwa nenyika yese iri kunzi iri kubatwa nevanhu vari vanosvika 30 panguva ino yemunyika yeZimbabwe. Zvatiri kuona kuti zviri kurambwa naGeneral Chiwenga vachiti zvigananda hatisi kuzvida, zvakukonzeresa kuti aiwa pave nemakakatanwa paleadership yemunyika. Muise mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Mina comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.